Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which includes volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi erari mwezuva. Tadzoka zvakare munzvimbo yeMount Darwin, angori masori ega ega. Munotondera paya tichikupai nhau yemurume akapfura mudzimai wake nepfuti, iye ndokubva azozviuraya. Chaive chiitiko chinosuwisa. Nhasi zvakare tauya neimwe nhau inosuwisa zvakare yema-armed robbers. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Aselibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo. Namhlanje sise Mount Darwin, anthemba liyakhumbula sake saliphathela indaba ekababa owadubula unkosikazi waqeda wasezibulala yena. Namhlanje siyaphenduka njalo sile ndaba yama-armed robbers athakhayo bafika endlini yomuntu bamchaya bamlimaza. Lokho nokuchaya umuntu ukuthi nxa esale sifa kasale sifa bona akulani labo. Elami igama nginguthathiwa nashe Khuthama uMandlovweni ospecial. Mandlovu ndofunga nyaya yanhasi payakaomera kana kuti ndingati painondiomera inini ndepekuti inini ndakakurira munzvimbo ino yeMount Darwin. Naizvozvo advocate vanonzi advocate Bonongwe ndo vari kunzi ndo vakatuma mbavha kuti ini ndozivana nawo tinotowirirana. Ndopandinoti paya dzimwe nguva mweya yetsvina inenge yangoshanya ichingoda kuti zvinhu zvingoshata. Kuti tingati mweya yetsvina shumba? Hatizozivi ipapo. Uyezve mubvunzo unoti ndeke kutanga here kana kuti vatozvijaira, asi tikanzwa nhoroondo ma-strategies zvinhu zvavaishandisa ma-skills zvinoratidza kuti vanhu vakatochimaster chigame chacho zvinonetsa. Haisi tombori first time akusi kutanga. Hatingareve kwatisina kuswera hatingazodaro hedu, asi pakaoma kunzima valalele makaya. Into buhlungu ukuthi abakhokhelayo imisebenzi enje ngamaloya, abantu abagweba into zomthetho. Ndo pane nyaya ipapo. Mapurisa, masoja, maloya ndo vanotichengeta, ndo vatinotarisira kuti vabati vemutemo vanochengetedza mutemo. Kodwa nxa sesithola sokusiba yivo njalo abakhokhelayo uyenza into ezinje. Kana zvakubva ikoko hatichaziviko kuti zvinobva zvatiomera. Shamwari dzenyu shumba chiziva vanhu vekutamba navo. Asenguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Regai tikupei vakuru vakapinzwa panguva vanoitekwa chimbetu panguva yakaoma. Tinzwe kuti zvakafamba sei. Tozokupaiwo zvakare vagari venzvimbo ine Mount Darwin vachitaurawo zvakare zvavanoda pamusoro penhau. Maninike silinikeze abanikazi bendawo labo abawelwa luhlupho lwangikhona bekhulume besichasela ukuthi kwahamba njani. Sizathi ukuthi sikhulume njalo labahlali bekhona apha eMount Darwin besichasisile lawo besitshela ukuthi bayithatha njani indaba leyi. Inini sita ndinonzi Emson Chitsungo. Ndinogara muno muMount Darwin musi wa25 26 takwina musi wa26 around midnight. Ndakapindirwa nematsotsi
ndakarara. Vanhu vakapinda mumba vakanga vari 4. Pavakapinda mumba ndakavaona vapinda, asi vasati vapinda mumba, nokuti mumba handigari ndiri ndoga, manga muine vamwe vanhu vakanga vakarara mumba, muine ambuya vangu nemusikana webasa nemwanakomana wangu ari form 1, then nevasikana 2, one ari grade 3, the other one ane 3 years, and then nemukomana anosimbochengeta usiku panze. Ndo vakabatwa ndobva vaiswa mumba, vakaiswa mukorido inonanga kubedroom kwandinorara inini. Saka matsotsi aya vanga vasingazivi kuti ndinorara mupi, ndokubva vadirectwa naambuya vangu kunzi ano mukwasho wangu, sinzi vakanga vabvunzwa ndivo kunzi mukwasho wenyu anorara mupi, vakabva vadirecta kuti anorara this bedroom, ndokubva vapinda imomo. Saka pavakapinda mubedroom imomo vakanga vari 4. Ndakakasika kuidentify kuti kuvanhu ava havasi hama dzangu ava. Ndakabva ndatoziva kuti hano chatochaya ipapo. Saka vakanga vakabata, one anga akabata that knife that bayonet tunoenda kumberi K47 iri, then mumwe anga akabata mugwara. Ndokubva ndamuka pamubhedha pananga ndiri. Saka pandakamuka pamubhedha pana ndiri ndakabva ndangorara pasi, sezvo ndaitoziva kuti aya atova marobhers auya mumba. Vakabva vandisunga maoko kumashure newaya, then ndobva vandisunga makumbo zvakare newaya. Vakabva vabvunza kuti mari iripi. Inini ndakanga ndingoneka mari kashoma kana andinako, vanongedzera kuti torai mudhirowa mune mari irimo. Ndobva vavhura, ndobva vaona mamune around 300-350 thereabouts. Zvikanzi iwe shamwari unoita zvokutamba, unofunga kuti tingafambire mari shoma yakadai so. Tanzi panopamba pane $20,000. Ndikati $20,000 yabvepi? Tanzi hapano panotone $20,000 ruta basa rekutengesa mastands. Saka mari iyoyo ndiyatiri kuda. Ndikati 20,000 mari yamutaura handitese, handikwanise kuiwana, handina mari inosvika kwese ikoko. Saka mumwe anga akabata mugwara uya akabva atanga kundirova kumashure kwesu, kubva akutanga kutsoka uko achikwidza kunosvika paseri peshoulder panapa, vachirova nemugwara iwoyo. And then mumwe wachona aingorova musoro chete nebhutsu, achingokika chero paada ungokika. Inini ndobva ndatanga kutaura kuti no, mari yamuri kutaura iyoyo handiizivi, handina. And pamuri kutaura kuti ndine 20,000, inini ndinoita zvemastands, asi kana dziri dzekuzotengesa mastands edu isusu ari computerized, handikwanise kukupai mari yekubasa kana ndatengesa mastands, because inosara ikoko. Zvikanzi aiwa munhu atotudza ati une mari panapa iwo, ndobva vatotanga kunditocha. Saka vari pakati pekunditocha kudaro vakabva vandibatidzira iron, ndokubva mumwe atanga kundipisa neiron kumashure kwangu kuno, atanga kundipisa neiron. Vaida kungoti nditaure kuti mari iri pai. Saka mushure mekunge vatadhonza time vachinditocha vachiita sei, vakabva vazongomira pasaidi vakudiscuss. Zvikanzi komana munhu haana mari uyu ngatisiye tangomuuraya munhu. Saka vakabva vandifugidza rimwe jira kuti vangusiya vangondirova ipapo. Saka zvakadaro handizivi kuti what pulled me, ndakabva ndapusha kuenda kumberi, so ndokubva mugwara uye wazorova pamusana panapa ndapatoita deep cut. Vakabva vandisiya. Saka vakuda kuenda vakabva vatora mafoni angu ose, vakatora malaptops, vakatora nemari yachona yanga iri mumba iyoyo about 350 iyoyo. Ndokubva vaenda, ndokubva vatorerawo vanhu vanga vari mumba mafoni avo, ndokubva vatorerawo hembe, vakatora bhutsu,
ndokubva varongedza. Saka vakabva vaenda kubedroom inorara munin'ina wangu. Munin'ina wangu aitanga ine mari yaanga anzi atumire munhu ari kubedbridge about 1.2. Vakabva vaiwanawo kurumu kwake ikoko, ndobva vaitora mari iyoyo, ndokubva vaita sei, ndokubva vatora bhegi rake. Vatora bhegi rake ndokurongedza zvinhu zvose zvavanga vatora kubedroom kwangu mubhegi imomo. Saka pavakabuda vakaenda vakasvika, zvanzi vakasvika pamazuva paiva nesearch yaitwa ipapo, ndokubva vatanga kusechwa. Unfortunately or fortunately on our side, mubhegi remunin'ina wangu manga muine book ranga nemaparticulars ake. Those particulars iwawo ndo akazokwanisa kuidentifya zita. Mupurisa anga ari paroadblock zvichida anenge akaziva munin'ina wangu kana kuti akaziva surname, ndokubva azocommunicata kusvika communication, akacommunicata kune vanhu vaaiziva kusvika communication yazosvikawo kwandiri. Ndobva ndazongonzwa kuCID kuti mambonzwa here about this, because iwo maCID anga ambouya pakaitika incident kuma33, ndobva vatoro statement yavakatora. Saka ndakuzongoita confirm from them kuti makazombonzwa here, kuti mambonzwa here kuti vanhu vakati pane vanhu vabatwa pamazuva in connection nenyaya yekuba. Zvikanzi no, hatina kunge tanzwa. Asi one wacho akabva afona akati ndatozofonerwawo kuti kune zvaitika ikoko, ndobva vamhanya kumazoido kunotora marobhers ayaya. So those robbers vadzokwa navo kuno upon interrogation vakubvunzwa saka imimi kuti muzoziva kuti mumba umu manzi mune $20,000 ndiani anga akuudzai. Vakabva vataurawo zita remunhu wekuzivawo wemuno munharaunda, advocate vane mbiriwo, ndokubva vakomana vaive vakonfessawo kuti hazvichokwadi ndovatituma. And then the following day ndakazofonerwawo neCID zvichinzi pamasuspects 4 atabata, nokuti this team yanga ine vanhu 8 including advocate 4 vanga vari kunze sekutaurwa kwazvaitwa, then 4 ndo vanga vari mumba. Saka pa 8 up 7 ndo vakadzokera kuHarare, 1 akasara kuno kuMount Darwin, 3 ndo vakatiza paroadblock, 4 ndo vakabatwa vakaunzwa kunoko. Saka pa4 ivavo ndo vakanga vakuzotaura kuti takarifewa naningi kuti tiuye pamba panapa demand mari. Saka pandikazongonzwawo neCID zvakandikatya majidza chaizvo kuti aikazvo ko zvazobva nepiko izvi, ko zvatinenge tinotamba tese musociety, ko vandifungira mweya upi vakura. Asi pane zvimwe zviripo here, because mukatotaura even communication, we normally communicate, tinotaura pamwe chete tichiseka tose, but uzoona woitirwa this chinhu chakandikatyamadza chaizvo. Until now ndichiri mushoko yekuti kana ndikatovata munhu akangopinda akamuka zviyazvi ndinotovhunduka chaizvo kuti pamwe marobhers aya adzoka zvakare. Ndongoti muchidimbu ndo zvakaitika panyaya yekupindirwa kwandikaita nematsotsi mumba musi wa26 usiku mazvitai. Saka tingati isusu tipa mairohwa pasi petsoka futi? Ndakarohwa zvatangiro pasi petsoka panapa, even gumbo rinori kuseri kwechitsitsinho kusi kunyatsoita zvakanaka. Wobva wakwidza zvokuti mukaona pakazvimba panapa pari kutonge pakatodunduvara ropa, and then ndo vandarohwa nepapi kwese kunoko. Aya mabhenzi aina ari panapa aya kwakutofunuka uko ndozvakaitika. And then pano pamusana parikavha zvapo, asi ndo pamwe pakarohwa zvakari pakaita deep cut yemugwara, ozi aishandisa mugwara pakurohwa. Zvichireva kuti mbavha idzi havasi vagari vemuno asi vakadedzwa muno.
ndo kuratidza kwazvo pavanhu 7 ava vakauya kuna zvinoratidza kuti 1 ihama yegweta sekutaurwa kwazvaiitwa ndo yakatsvaga vamwe 6 ava kuti vakwane 8 patimu yacho. Tinonzwa zvakare kuti gweta iri kumatare edzimhosva rakabvuma kuti hongu ndini. Ichokwadi here? Ini handakukwanisa kuzoenda hangu kudare, asi pavakashedzwa kuma-CID vakabvuma ndokubva vazoenda kuma-indications kunoratidza kuti vakafamba sei nembavha idzi. Pavakasangana nadzo vakazoenda navo papi ndo pandikazongogumira kuona, but kudare remhosva handinozokwanisa kuenda, asi iko kukoti yanga ingori nyaya yekuti vangotanga kunzwa kuti zvakamira sei, vopiwa bheo here kuti vombopinda murimanda, polisi ichikwanisa kupedza kuita docket round. Ndo manzwiro andikanga ndaiita nyaya yacho. But vanhu ava vangava nechinangwa chekuuraya ka? Ndo maonero andiri kutoita, because marovero avaita uyezve pavakazondifugidza jira vainge vakutoda kutongondipedzesa nekuti vakanga vashaya zvakafambira. Vakapinda nepai? Vakabreaka entrance yavo ma-indications ekuti vakazopinda nekupi, especially mumajurawo munomu havasati vasvika, but vakazobreaka door rekukitchen kusero ndoravakashandisa as access kupinda mumba. Asi nguva yavakabreaka hamuna kukwanisa kunzwa kuti kune zviri kuitika? Munhu akazonzwa kuti paita mbavha, mukomana wandambotaura nezvake uyayo ndiye akavaona, and then bosi pane imbwa panapa, imbwa dzakanga dzichihukura zviri zvakanyanya, saka iye ndiye akakwanisa kuvaona kuti paita mbavha panapa, ndo vakazomhanyisa. Iye anoti aishedzera, but ndichangoti rare time iyoyo, saka handina kukwanisa kuzomuka patime yakaita se yakasvika mbavha idzodzo. Ndakazongoona dzamubedroom, asi mukomana ane nhoroondo chaiyo kuti vakazopinda sei, vakazoitana sei kuti vazosvika pakubatana naye panze panapa. Yes. And then this arm ramuri kuona rakadai rakabva ratsemurwa nepakati, ratsemurwa panapa. Handimoziva kuti ruoko rune mapondo maviri, kare pamusoro nerepasi, saka iri repasi iri ndo rakatotyorwa, saka rakaiswa kuti neplaster. Alright. Yes. Ewa, tinokushuvirai quick recovery. Thank you very much. Tinotenda. Indetwa tinotenda Bunu ndogara muno Mount Darwin. Chakuzisa zvakaitika musi watakarobwa nematsotsi. Matsotsi vakapinda vakajamba jurawo, vachijamba jurawo vakaonana kwaNembwa, ndo dzakatanga kuvavhiringa. Chibva ndaitawo alert. Ndakaita alert vakomana havana kumbondipa nguva yekumboti ndimboona kuti chii chiri kuitika. Vakabva vandidzingidza, ndakamhanya nendichishedzera. Nguva ndakashedzera ine vakandiruva nesimbi pabendekete nepaudyi apo, ndobva vanditema nedhina kumusana. Vachitema nedhina kudaro obva vandisunga maoko nemakumbo newaya. Vachindisunga newaya kumakumbo nemaoko, vabva vandisa padhoo pavaigujura ipapapo. Vachigujura vakomana ava vakapinda mumba. Vachipinda mumba vakabata mbuya wangu na anti, vachibva vaenda kuna sei murungu wangu, inini ndobva vaita sei, ndobva vatanga kumurova. Vachimurova, vakamurova nesimbi pasi petsoka, maoko, ruoko rwakasvika pakutotyoka. Ndobva vachiti tipe mari. Vachimuti tipe mari kudaro, vachitaura kuti handina mari handinayo. Vakomana havana kuda kunzwisisa, vakaramba vachirova munhu kusvikira asvika pakutyoka ruoko. Kutyoka ruoko kudaro, so vakabva vati vakomana munhu hamusi kumurovawo.
vakamurova ndobva vasvika pakutora aini zvakanzi usati watanga yo tipe mari. Vatora aini wabva watanga kupisa murungu wangu chitsungo, pisa miri wese kubva kumusana, musana wese wakatosvika kumakumbo chipisa neaini. Chikadaro inini ndakabva ndangoitawo mukana wongoti ndakakwanisa kusunungurwa nagogo. Ndakasunungurwa maoko nemakumbo newaya. Sunungurwa daro so ndamhanya kupolisi usiku ihwohwo kuma 2:01 ndo pakaitika nyaya iyi. Ndo pandakauya nepolisi pano pawachitsunga. Polisi yakareacta ipapo yakabva yasimuka ikauya newe? Tongoti wakaita zveava bhokozi vangu vasina chiitiko chakangoitika vanhu vasina kumbotarisira. Vamwe vari kugara sekutaura kwavaiita pavaifonerana. I think ndizvo zvakaitika. Dimhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Pretty Mafunga, anova muramo wachitsungo. Ndiri kurwadziwa nechiitiko chakaitika ichi nekuti muDarwin muno zvatonyanya. Handina kana nechekureva, ndiri kunzwa kurwadziwa nekupiswa kwakaitwa murume ine aini, kurohwa kwakaita mwiri wake une mabhambu aini kwese kumadhundundu. Ndiri kurwadziwa nechiitiko chakaitika nevanhu ava. Handina hangu akawanda ekutaura. Thank you. Zvimwe zvinova zvinondirwadza ndezvekuti tazoenda kukoti, mukadzi wacho mukuru kutoda kutotirwisa kunze kwekuti atoshiwa remorse, akutoda kutotirwisa kuti muchatofa chete musati matanga, ndokutotanga kwatoda kutoita ikoko, pana achadonha chete. Saka ndichaziva zvinorevei. Takutotya vanhu ava, kutotyisa mudunhu redu. Zvichireva kuti mukadzi waloya naye angatorimo mune urongwa wacho? Ndozvazvinotoratidza kuti anga arimo, nekuti kunze kwekuti atonyara kutoshowa remorse, aitoti musati matanga muchatofa mese, muchatopera. Mukadzi mukuru yeye wabonongwe yeye mukoti imomo. Right. Ndezvipi zvamungada kuti taura pamusoro pechiitiko chakaitika munzvimbo mei? Tine chiitiko chakaitika munzvimbo yedu chekuhwa kwomukuru wedu administrator wedu engineer Chitsungo. Svondo rakapera. Chiitiko chakatikamadza kusvika pari zvino izvi tanga tisingazivi kuti zvakadaro zvinogona kutoitika pakati pevanhu vanenge vachigarisana sehama nehama. Nazvino mata akaoma, miromo yakatochena. Kana kuti ufunge nezvazvo ungatotadza kupa mhinduro dzakakwana kune angakubvunza ari padhuze newe, nekuti munzvimbo yedu zvakadai tasatambozvinzwa. Ngati takamuka mangwanani musi wegala wakati pagala kudokitowe, nditori mumwe wevanhu vakatenda gala ndaivapo, akatsoponda nehope kwakuedza ndikavata. Asi mangwanani ndamuka ndakazonzwa rushinzi mukuru wedu engineer Chitsungo vatakwa kana kuti varobwa zvakaipisisa. Havasi kugona zvokuti vaitwa kafira mberi, ndakarova nehana. Ndikabvunzwa wamwe wanga vari padhuze kuti nai muri kuzvinzwa here, vari kurevesa here vanhu vari kutaura, imi muri kurevesa here? Semunhu wandinoshanda naye ndakatomhanya ndikavatarisa kuchipatara ndichida kuziva kuti varipo here. Kuchipatara vakati pataona mavanga vachida emergency, vamhanya kwadokta vachiremba private vanodzikuta nyazvo. Ndikaenda kwavanyazono ndikatarisa ndikavashaya zvanzi engineer pada vakupfuura nepolisi vachida se vachienda kumba, asi mavanga avo manyoro vakanyanya. Handina kugara pasi, ndakaenda kumba kwavo, ndikasvika ndikanoka. Ndakabvumidza kupinda, asi waiona kuti zviso zvakandibvumidza kupinda zvanga zvizere nemubvunzo kuti pamwe zinguva hausi mumwe wavo here kana kuti wauya mune zvakanaka here. Ndakazisa kuti ndinani, ndakaudzwa vakati aiwa ndiregedzwe ndipinde. Ndakapindawo ndikaona pavanga vagere nevanoshanda navo vekanzo vachivaonawo. Chivaona pekutanga ndakatadza kutomboziva kuti ndiwo here, nokuti vanga vatochinja ruvara, vane madzvanga mawanda, uyezve
vakamonerwa nezvichena. Ndasvika pedyo ndakaona kuti mabhandiji poison plus. Ndagara pasi ndabvunza namutonori ko nhaye mukuru chii? Zvikanzi ndavingwa nembavha manheru. Matauro anoita anoti mbavha idzi dzakauya dzikajamba dzikapinda dzikabhozhora musuwo dzikapinda mukati dzikaunganidza vanamai vanga varimo vanosanganisira mbuya wavo nevamwe vana, asi vamwe vasikana vakasiyiwa vari kudii rimwe chete. Mushure menge vaziva apa mavairara vakanorova dho ndokuvabata. Vanoti takarwiswa nemasimbi anonzi mubhara aya anoshandiswa pakuchera pakaomarara pamatombo nevanochera goridhe vaya. Vakati ndakarwisa zvakare nebanga rekumberi kwepfuti inonzi AKI. Vakatadza aini, vakati ndandichipiswa zvakare neaini ndarohwa. Waitoona kumeso kwavo kuti munhu anga achitsikwa. Vanga vakuwara vane vanga hombe riri papapo daidai so. Saka kutaura kwanoita vanoti ndaiti ndikarohwa mese mana ndarohwa meme ndakazenge ndichipiswa neaini. Hanzi makororo aya kuya kwakaita vakanga vatumwawo nemumwe wati kungarisani wedu vanova Elatani Bonongwe, Gweta redu guru muDarwin, mumwe wataidada naye murume aitibatsira mune zvakawanda. Ini kana tomuona munin'ina zvokuti izvezvo handizive kuti mwoyo wangu kana ndakatodai ndakatarisa handizive kuti unendadivirani, asi ndinotosebera kuna uyo akuvadzwa nekuti uyo atumira neuyo akuvadza takutoti hatizive maintentions ake. Vachitaura vanonzi varume ava vakanga vari 4 vakaenderera mberi nokuvarova vachibvunza kuti tinoda mari ine uzhinji wakawanda wanga vasikadarike pasi pe20,000. Asi kutaura kwavo kuti varume ava vaona kuti isusu ivo havana mari, injini yangu asina mari nemhuri yavo, vakangoenderera mberi nokuvarova. Vabvunzikana kuti vashaya, vakazotora mafoni anokwana kuita 9 nemalaptop anokwana kuita 5 ndobva vaenda. Vari mushishiro kuenda vanonzi vasati vabuda vakatomboedza kuti vatore dzimwe dzemota, asi mukurukura kwavaiita nemunhu wairova nainjini akanga vakwanisa kushandisa njere dzavo vachingonamatawo kubudidzana Mwari kuti mota dzangu idzi nematreka. Saka ipapapo vakangova wina ndobva varumaye ndobva vaenda. Ndabvapo takangoti ngatiise maoko aMwari. Takaita munamato wedu kungoti vasara vachinzwawo zviri nani kubva tabva. Tisati ndadya sadza remasikati ndakazonzwa kuti makororo ayabatwa, vabatirwa kumazoe vada kupinda muHarare. Sezvamunongozivawo ipapo ndopayane pfungwa dzemunhu wese kuti zvino zvinozoveiwo nzvimbo kana yati yashanyirwa nemakororo akadaro, kana pakasawana chinoitika chakanaka zvinozopera sei. Takamanidzana kuda kuziva, takazopedzisira taziva kuti makororo aya chokwadi abatwa ari maoko emapurisa. Mubvunzo wedu wakavawo kuti vatumwa nani, zvavaita zvanga zvichirevei. Zita takazonzwa reGweta redu rakatishamisa kuti zvingadaro here zviri izvo, kuti ndiwo here vatumwa vanhu ava. Saka pari zvino izvi nyaya iri maoko emapurisa. Gweta riri kunzi rakamira pamberi pedare kaviri. Ini handakwana mukana wekuenda zvangu nokuti pari zvino ndikuda kunonzi kudumbirwa kwaya kuya, kuti kune rimwe rutivi mukatora Gweta mukatora injiniya, dai kuri kuti tinenge chinongedza tinoti tigere navo musociety vanhu kwavo mungamiri dzakanaka. Pamwe dai taivasarudza seboka, chokwadi vaviri vava vaisara pabest 5 vataitanga kusumudza tichivagarisa. Maziriro ataivaita vanhu vaikwadzana zvakanaka mumashure. Munoona mumwe anoziva mutemoka zvazviri. Ini pacho zvangu ndaitibatsirwa navabonongwe kazhinji kakawanda ndikaenda kwavanoshandira, kunyange kana nemamwe maproperties angu andakatsvakawo vaindibatsira kuti titengeserane nevamwe zvakanaka. Asi vachitaura mazviri mumwidi handina kuona vachitsautsira. Kuzongoshamisika
ane nzvimbo iyi hatizivi kuti mweya hwaye wakapinda tingati mupfungwa dzavo here kana tingati pamwoyo kana kugara, asi tinotenda kuti pari zvinezvi nyaya iri muoko emapurisa vari kuferefeta. Vanhu vemuchiona kudai izvezvi guta rakadambuka mwoyo, pfungwa nemaonero naicho chiremerera chenzvimbo chacho chashoreka kubudikidza naizvozvo. Tiri kuti chiko hatichagashira here vanouya munzvimbo yedu vachitidzidzisa zvakanaka zviripo ona Darwin raguta iri, vanouya neuchenjeri vakadzidzawo mabhuku hama yangatigare zvakanaka. Tinodai tichidai mubvunzo mukuru kuti injiniya wakaroverwei, vakarwisirwei, kutaura kwavo here vachiti guta ribudirire, kutsura kwavo here kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, kudhonzera kwakanaka here nokunzwisisa pakati pevangu, kana kupedza nguva zhinji vachizvipira pane panguva vasingafaniri kuti vange vachiita kuti nzvimbo yedu inake. Tochiti isusu ko Gweta rakapinduka nei kundika kudzikira kusvika ipapo. Kana zviri saizvozvo taiziva ari munhu anokwanisa kudhonza zviviri zvichiita, kundika vachimuririra, atadza vachimubatsira vachimuonesa chii chaitika kuti vasvikopindwa nomweya wowo, kutumira zvakadaro vanhu vanobva uko kuti vauye varove, kana naiwo kufunga kungoita mufungo wakadaro iwowo, nokuti mwana wedu mumwe wedu tigere nawo. Kana tikasvika pakuti ngatitaure nhasi kana varapa vaendaiwana mukana wekuti nditaure nawo zvakanaka ndichikurukura nawo, ndaivabvunza mubvunzo vapinduka nei, chii chakasakisa ipapo, zvida pamwe zvikasatariswa zvikasagadziriswa kubudikidza murukuro kana mukutongwa kwenyaya hazvingaitise zvakanaka. Seboka, senzvimbo, sevagari, sevatungamiri vanotungamirwawo nevatungamiri, tiri kuti nyika justice ngaite prevail. Kana pana anenge akakanganisa, aiwa akapiwa mutongo wake zvakanaka, isusu tinorerukirwa. Kana vana vedu vanorerukirwa, kana taakutaura sema-elders kuti ukadai zvinhu zvakashata. Tarisiro yedu isusu ndeyekuti justice ite prevail. Kana ndakanganisa ndinoenda kunoenda vanokanganisa, ndinogadziriswa nevanogadzirisa, ndinotwasurwa. Kunyange tichiti munhu wese anokanganisa, asi tinoti mhosva mwene wayo. Tichitotendawo kuti Mwari vakafamba, zvida pamwe dai tiri kutaura zvimwe patiri kutaura takarasikirwa neupenyu zvakanyanya. Saka naizvozvo nzvimbo yakatarisa, takatarisa zvichazovei, uyezve mutarisiro yedu isu ndeyekuti hazvifaniri kutora nguva yakareba, hatifaniri kutombokanganwa, ndokuti mwoyo yedu, pfungwa dzedu, maonero, nzvimbo yedu irapike. Mashita ndicho chirongwa chatakupai muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Sekutaura kwandanga ndichiita kuti zvakangooma, unopererwa nechekutaura. Ndatonetsekana kuti nditi ko advocate zvakafamba sei, asi ndazongofungawo futi kuti dai ndiri ndapara mhosva, mumwe munhu aigona kutongovatorowo zvakare kuti ndimirirei oshanda against inini. Ibasa ndezvebasa, saka tinozoshayiwa zvekuita, asi nekuda kwokuti ibasa tangoti nhauka haingapere isina kuudzwa nyika kuti pane chitiko chakadai chinoshamisa. Aliqiniso balaleli emakhaya, kungelani lokwazana kwethu, kungelani lani, umsebenzi siubamba unjengokuba, indaba siyibamba injengokuba, nxa okwenziweyo kukubi siyakuthatha sihambe siyekubamba kunjengokuba, singeke sikhangele ukuthi siyazana kumbe njani, kodwa sichaye ekhanda khonapho. Ndofunga munoziva nyaya zhinji dzatinounza dzeMount Darwin, techikupai chimhanda rushinga Mount Darwin tichingodaro. Nhasi uno zvakare muchatoona taakukupai nhau tiri kunzvimbo yemukumbura border Mozambique. Aliqiniso balale emakhaya, nthemba selijayele ukuthi nxa sikuya seMount Darwin sibambe rushinga sisithi, kodwa namhlanje sifuna ukuthi singani siyachaphela ngale mbijana asilinikeze okebe kusenzakala khona ngale. Shumba ndabatha moyo wangu ndarwadziwa, munhu kutora aini kuplaga paskini yemunhu zvakaoma. Ngatisangane
mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.